ndokumba kwacho kwandakuda kana mukuona ka view muri kuona se angle tukaona ndoi nonzi kubudirira uko aiwa muri kunonamatira mukati memba aiwa kuno kuri right hakuna noise vanhu vakanyarara kuti zii marangu anandeka kuri right kunogarika aiwa kuno kuri right baba makabudirira saba da kuti munonamatira mumba mai musvike mumba aiwa mukomborere ava vanofanira kugara kumberi mampinde namo tukuenda imwe rumu ipati yemba imwe pati tukuenda pati kuri right aiwa amusikupinda nedhoiroro kunokamupinde nako aiwa ipati yemba isi tukuenda kwedu ine madhoo tukuenda kunoku tukuenda kunoku isi tofamba todaisoma apa ndopandochera mvura At least my independence. Ndakuzvionera zvinhu zvangu. Hamuvhiringwe. Ini chinhu ndakadira kunovuka kwakanyarara. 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 Kwasaina nekwedu. Kwenyu kwedu yabadi munhu akada ita music yake. Kana shoko. Kuno kundinoverenga shoko ndakazvinyararira. Ndakanyarara ndichikombo. Ah, makorokoto baba. Makorokoto. Saka apa ndopandinodi mvura. Pamunocherera mvura. Ah, makorokoto. Saka apa zvata kuita. Tinoda kuti ti kana tuve kuseri kwegarden kuno munongoteza wakatakwa mutambo radzo wakadini ndoti muinde nepasaidi pegarden ndasvika ino muriwo imba yakakure imba ihombe kana kurima kunoku hakuna no munorima zvamunoda mateo one wana window wana window chenaka aiwa pana pari pana vamurima zvamunoda garden rangu muriwo kana inonzi mpanje saka dhoo rangu apa ndopa ndorasa marara apa akomana vasiya vasina kunyatsa kugara dhoo rangu dhore uku aya ndo muzeni ndo mumba mangu mumba menyu ezi kuti ndo pamba pa omana wacho vazongosiya ameno tokwanisa ngonamata takaibata kudai kana mopinda kati kana kutonamata takangobata iatatenda muri kuti umwe ndo mumba menyu muri kuti matifambisa uku no kutiutiudzendo imba no ndiri kuti for now ndopanhu pandikufanodi pandikufanorara ndopamuri kuti muri independent muri ako muneke mudanga rehoko ndikufunza ndopamuri kuti muri independent here ameno mapureyazi acho tokwanisa kunamata takadai tonamata chiko umu muchinhu chakadai ichi tonamata chii muchinhu chakadai ichi mumba teisi totambisa kaminamata vamate ndima ndifambisa kundinza aiwa kabati yanga ndine progressitransport yangu mari transport yangu but mapureyazi atizotanza kudya muchindi tiri kuenda kumakapopotedzana panapaka ndendiri kuti panokuri kuzoningirina aiwa kabati hamutifambise kakuti tichirumbidza madi kutiudza uku kuti tikurumbidzira mahara aiwa but ipati yemba isu tashandisa mari dzemakombi tichiti tichawana mune maofering masvinu muchigara mukaningira ndichage bhaibheri rangu nemuteuro wangu anotipa chiuchigaraondo zvinhu zvandiri kuramba uyu mutendi wenyu handiti mandunza panapa ini handidye taithi yake mandunza panapa kutimogona kupindamuri kuruma zvamo muri mune tunhingirini tukuruma bari mogona kupinda inini